izvo ndingokumbira kuna imwe mambo wangu baba wangu hatidi vanhu ngosimudza ruoko hatidi zvekutaura zvengechokwadi tizoona kuti munhu uyo wadi uri kuheki uyu wakatora munda wangu atora munda wangu akafenza neusiku ino ndichibvunzirai kuti chikonzero chakaita kuti atore munda wangu aibva afenza neusiku chaiwe chei izvezvo hatichangiri padumbu tinomuziva kuti chiri kunetsa kuti chiri kuti muzoti imi munda ngewenyu uyo achiti ngewani ngewani munda wacho wakambobvepi zvakatangira pano ndopatikuda isumo taigara naiyo mission farm igara pano taimboti tiri manhandonhando tiri manhandonhandeti kuzoti munaona netiri 66 braza peter aibva azoti ai wofana murime kana wandotsvata bezi wofana kupiwa munda ino waisongati pegera munda manje kuti munda wako uyu munda wapa pasinokwana maika urikudzera papa ino apo takawedzera basa ipakabvazo aiti ngepangu iro gore rapera muna 2020 imimi makapiwa nemission aipiwa nemission ndiso vanhu vekupedzisira kupiwa ngemission isati yatorerwa kuti kuti hamusisinomushaisi pese pese. Okay. Alright. Karen pass. Let's come. Alright. Ndikani sangamo. Inini pa andizipa kuti ndakatora munda wake. Inini taigara nababa munini ndiri kumba kwababa munini ndiri mwana wake ndasi ndiri mwana wamukoma wake. Baba paakanga akutama kubva patati jere tese pazviro pamwe chete akuenda kwakatambanuka akandipa munda kuti tsada nepamunda makore akandipa ndingati ndakapewa wili yangu nababa munini ndiye akandipa kuti rimako saka apataura ni baba munini apakandipa anambotaura kuti pane mumwe ndakapazve imimi hamusitori original owner weland ndochekutanga imimi makatopiwa which means kuti munhu akakupai aifanira kukakupai the correct boundaries ndopane nyaya kuti munhu akakupai handiti akakupai here the correct boundaries kuti pangu ndokutangira apa ndichiperera apa kana kuti akangoti muzukuru ini ndazofa utora zvese ngezvavo ndakanzi kubva apo kuguma uko ndikwangu taiziva kuti hatipairi mairi iye akanga apiwa fune mission wakanga akanga apiwa fune mission because uyu akapiwa nemission iyi baba munini akanga apiwa nani apa handiziva kuti vangapiwa nemission asi zvonozva ndezvokuti asi mumission ehe tiri mumission mutesi murikuona zvinoda kwedza kuti ndiburitse chandoda kwedza kuti ndiburitse ndechekuti mission kana iri kupa vanhu mission ine map and mission ine map yekuti izvo tikaenda kumission kobvunza kuti hapana mission inotokutora kuti arikutangira padhunduri kusvika padinhingi kubva apo kusvika padinhingi because kune maoffer letters mission haingopi munhu zvisina record mune masabhuku ere mumission masabhuku masabhuku zvafanana nesituation yamuta ndio situation iri pabonda pabonda bonda kutori nemishana story kunene daily kuyawo kwese kubira kumiri kuenda kudai ese imission yese kunana mawadza kwese imission iya yese asi mission ndiyo yakapa chii ndiyo yakapa wanhu asi muarea muri mumission asi matoo nechii masabhuku atoo mavillage akutokondwa nechii nemasabhuku although hembe mune zvinhu zvamunofanira kuconsulta kumission zvinge zvinoda kuti vamupi mukatimo saka is the same situation nekwamuri ikoko kuSt Barbara imission saka mission ine record yekuziva kuti vanhu vawakapa mastand ndiningi ningi takamupa pakakura zvakati ningi takamupa zvakakura pakati ningi takamupa zvakakura zvakati imimi sevenyu ndimi makapiwa ini ndini ndakapiwa imimi makazogoya yes ndio ndakapiwa ndio difference ini ndakapiwa ndibaba munini airima pati yeland iyoyo sevenyu mimi kumisheni hakuna kune rangu zita ririko pandakanga ndapiwa
nditaure story yacho zvakaita sorry ndakudaro pakapiwa baba munini panga kugara inini ndabva ndaenda kopiwa paside pacho ndobva ndanzi nabrother ndobva ndanzi nabrother Peter akupfeka munda wangu iwe baba munini waita munda wakakura chisvika apa uende kuku baba munini ndobva ati ndine munda wangu uri kumusha kwandaigara uku ndakukomba nzeti uyu ndiregosha mubvapege yangu kuendesa uku endawoenda kweko ugare kumunda kwangu urima munda kwangu ndio dzakaita agreement no pani pamusina brother Peter akauya achikupegerai akapegera baba vanga kupega minda akapegera baba munini wangu ini ndichibva ndazi ndakupegerwa paside pake paibva pari pakukona ipapa ndanopegerwa ndobva ndanzi apa pako iweyo baba munini pakakura chibvisa waya kweye uendese uku kuti iye uikwane baba munini ndobva ati ndokumbirawo kuti uyu achitore munda wangu uri kumusha uku saka nyaya yatopera because kana makazibvisai fenzi muwe up it means kuti munda wakajustwa handina kuzi ndizibvise fenzi mangu ndikuti baba munini mati baba munini wakanzi toda kuakomodheta mwana uyu kubva pauri apa kuenda uku handizvo chibvisa fenzi yako kubva apa uise papi apa kuita kuti takomodhete chii mwana handizvo baba munini ndobva aiwa mwana musasamuise papi apa mwana ndaakunokumba kumuda kupi kwandandiri maoko kumba handizvo saka which means kuti mimi pamakapiwa ndipaone kumba munda yekumba munda yekumba saka imi munda yamunesana na baba munini ndeyekupi ndeyekumisheni yeka ndeyekumba aumba uyu saka ndanzi kuti hatidi pamunhu uneswa mubvunza kuti taura ivi ramuzakuda ndidhodha chii uyu 1996 ndomi ndakazipedza kugwekwa ndezvirazvapita uyu anopiwa mudazazvakapita wakazondorimawo kundorimawo asinogwekwa mudazazvakapita zvimweni vangasati akutamuka tido nguva yachiyo alright tiri kuda kuzwa pandiri kuda hamuna kusvika pandiri kuda pandiri kuda ndikuda mugano yekumba kuti mugano yekumba ndokune nyaya uyu wazoenda kopinda kwenyu wapinda hawo ndopane nyaya mambo kumusha muzasi memisha iri kudai ndio munda wako mukaenda kotasana nhasi hapana unorimamo mune soro hamurimwe ndio munda wake pane makondiwa anoganura munda wake anopangidza mukamira mutafanga muda wandoroze saka garai pasi munda wake nemakondiwa anoratidza ega paakaguma pemunda wake uri muzasi wemusha kana adai kuri kuenda izvozvi mambo kuti manhume ndio munda wake hamurimwi nemunhu pamakapega usiku panozi makapinza usiku sorry pane panozi makapinza usiku aiwa nyaya yekufenza usiku ndakapa basa ndio wakati kune mwedzi toda kufenza ngoti tine rimwe basa toda kuita handigaidhi munhu kuti rega kufenza upi uyo anga asiri kugarapo uri kugara kumarisettlement taonana pano saka mutotauri mese akutauti semukoma saka pakadii kumutaurira mukoma kuti mukoma ndaakufenza changasiwo ndaimutaurira rini akanga asitu akaenda kucheni ndine 5 years so ndapafenza nyaya turudano mune here munhu witness ndine witness mwana baba munini wacho first born yake inosinza kwamutari ndoda mwana wabwe mupiyo uripo uri kwamutari haana kuenda aiwa haana kuenda ndakapewa short notice ndakatofonerwa nemunyori wenyu
ndiri kutaundi kuHarare musi wechina achitoitaura nenyaya asi ana anotaura kuti muri land district ndemukoma wako wakati ndimasvikei. Alright, it's okay. If you have like don't worry. Inspection. Then do that. One brother, Roman. Alright. Then is some Sabugo. Sabugo, What's something? It is unusual. So what I thought one wow. Quando anakwenda kutaura pakuti ndakupedza kukuna sabukwakai ende ule baba mimi wangu wakafa kureri ndakutanga kuina his life. Personal property. And she's not the personal property. Pangwa you do need to consult in on. Zvafana kuti mukadzi wako arora munhu unoenda next door iri kukumbira nhasi ndaumborara na mai panapa unozova noise chiro chako unoita zvaunoda nechiro chako nguva yaunoda. Saka let's not make it a requirement yekuti ndiri kuita munda wangu ndiri munda wangu ndikurima. Sabhuku, where does he come in? Sabhuku only comes in by allocation. Pakapiwa munda sabhuku ndipo tinoda kubvunza sabhuku wanga uripo iri pakapiwa uyu ndo paifana kuva transfer yeownership payakaitwa ndo panoda sabhuku because yatinotaura nezvayo icommunal area haisi resettlement yatinotaura nezvayo icommunal area ende kwamuri imimi kwakabva uyu achitiza washaya kumission ende kana itori mission futika is private property. Andizvo saka isusu mawitness atiri toda witness yekuti pamba pacho ipo papo gozi under kumba under communal lands. Kana under communal lands it means kuti pakachinja ownership sabhuku must know because izvo zvinhu zvandisi ari kubhadhara mutero wepamba ipapo ndiani kubhadhara mutero ndini ndakasira mukonoro wangu ndakabhadhara mutero ndini ndakabisira mukororo wangu ndiwakutera mutero simbogara mukoro ini muri kubhadhara mutero ndinobhadhara mutero ndiri kuverengwa sehousehold yamudzviti kunzi kune mahousehold mangani esabhuku ndiri kuverengwa ini. Ko permit vakapiwa takataurirwa risatatu zvaiva nyaya yemapemiti harisati yasvika kwakanzi vekanzuro vachazouya vachipega vega nemakanga kuita mapemiti acho. Ndofunga mapemiti kungotora GPS yekuti imimi pamuri ndepei panotangira kusvika iwo vangotora GPS yobva yatongomaka magodness kuti apa ndindopei havasati vasvika. Saka havasati vasvika because nyaya yemapemiti ndoichakuisa kuti chokwadi chekuti boundary uyu gano unotangira kunoperera ini ndiri kushamiswa kuti ari kutaura kuti unozepasa simunda kwako kuenda kuita pato awe yairima pamunda pangu ini ndakaona kuti mumwe munin'ina wangu ane pekurima pavo ndikamupa kuti inini nandiri kutambura mborima zvako akarima kwe2 years ndakapakanga pari pakerepo uri kudada ngokuti anga ari kanzuro garai pasi munin'ina wacho uri munin'ina wakambopiwa pekurima ndiri mukoma mungadzokorora ndati makambopiwa here pekurima ndiri mukoma hongu ndichangobva kuroora mukoma ava wakandipa pekurima 1974 kuzosvikira ndaitawo pangu ndokuzobva kwandakaita kumunda kwandakanga ndapiwa ndimukoma asi baba wakapa mukoma ava wakanga wachipo handina kupirwa pokurima na baba ndakapiwa nemukoma zvinoratidza kuti ava wakanga vane simba rekundipa nokuti ndiwo wanga wanobetsi David Nyatsimbo. Imimi paakapa uyu akambotaurawo here kuti ndapa uyu ani pakadi sorry uyu paakapiwa nani na ndibaba munini ndibaba munini yes baba munini paakapa uyu akambokutuma here kuti umana
ndapapa neapa ndapauka havana kumbondisuma ava mukoma ava vaneseda yekuti pavanoda vanotora kana pangu pandainga ndichiri magadheni wakatora miti yangu wakatema mudzimai yangu uri papa woyunga pewitness mudare mukadzi wenyu mukadzi haakwanisi kuita witness yenyu mudare renyu hazviiti because kana nemiwe nhasi mamuzva kunguya kudare handiti saka usiku wanhasi marara muri mbutana chii anga mamurongera dare renhasi nemukadzi wenyu muri tu nhasi muchiti mukadzi yeyewe marara usiku wese murongera dare muri magumbezi makafukidzana nhasi oya kuita witness mudare uno hazviiti bambo handiti but anyway isusu will get to the bottom of this case kuti zvinhu zvakadii because chikunesa cheti kutore hama kukoma nemuningira same father same mother munetsana munda hazviti zvimwe zvacho zvinoda kuti family level mukwanise kuzvigadzirisa zvingatidari ba munotongoti ngatigadzisana vakomana iwewe shamwa taura chokwadi iwewe taura chokwadi munda tinoziva tise because hamuna zvakunditaura because wana mukwamira ipa wana mukoma mese muri 5 wakomana wese wana baba wamira kuti wana baba mirai garepa mudare musaende hasha sikamai bambo tokupai nguva bambo tokupai nguva tiri kuti isusu handiti mukona nyaya chipanduka kuti uyu kana muri mabrothers masunga mese muri 5 muripo mese muri ndoti mabrothers muri 5 mese hamusuziva here kuti uyu ari kunyepa ndiani pakati penyu because mese makakura ka pasame mimba ipo pasame musha iwo mukaloketwa same misha same minda the same people so you are telling me kuti mese muri 5 brothers hamusuziva kuti ari chokwadi pakati pavo ari kuti ari kunyepa ndiani hamuri kuziva ba saka ndotandutika zvimwe zvacho wakomana hazvidi dare baito hazvidi because maakutotipa picture yekuti zvatatichiona kuuya kune munhu wakufa kuyo takutoona kuti ndosaka maizowirana sei kofamba imi mutadza kuwirana pamunda maizofamba mese sei mutadza kuwirana pamunda zvino zvatotirakidza kuti aiwa you are disjointed family hamuwirirani muri kuhandirana of which is wrong ichi chinoda kuti vanhu endai mugare pasi saka zvandava kuita manje vakomana toda kuti mudzigeko munoita inspection in local maita inspection in local mabrothers acho mese muri 5 ndii mune muchilidha chii muri 5 munopaziva kuti baba waigara apa neapa uyu munda ngewanhingi uyu munda ngewanhingi uyu munda ngewanhingi uyu munda ngewanhingi uyu munhu vatopedza zvi isu tototiparizava because zvimwe zvacho ka chiri kukunzai kunoko inyaya yekuti hamusi kukwanisa kugara pasi mega semhuri angamukona because ichi chinhu chasisingadii chaida mhuri kungogara kutowina kuti anoaiwa muningira zvakaita vanhu zvosana iyo zvinatoo zvandikaona kutoni nemwe futi yekuti wakatora gadhini ravo handiti itori imwe futi kuti wakatora gadhini handikaona but is it necessary kuti muye kuye mutora nenyaya dzekuti ndakatorwa gadhini ravo mukoma nemuningira ndiexpect kuti munge muchipana asina muchidiri muchipa asina wokumbira nechi anacho noti kuginyavhura nyaya iyi yakambotongwa muna 2020 ndibaba avari apa ndo vakatonga nyaya iyi zvekutoti indakabarwa 1968 takakura tichindoziva kuti munda ndiwanhingi vese vakomana vari apa vanoziva kuti munda ndiwanhingi handiti but nyaya iyi yatonga muna 2020 baba vakaenzanisa nyaya yacho ava vakati dai zvamunoda waya yangu handibvisipa
plus zvavanoita ndezvekuti vakaisa poa patinenge raora vanouya vachichera futi rimwe vachienda futi. Izvozvi vakatema misambvu iri kuzasi kwepavakagumira, and we know next step yavo ndekudzika ikoko. Pane pakagurwa waya pataienda kwamasvikeni, pane pakagurwa waya yawa, and munoziva zvinorwadza. Saka baba vakatonga nyaya vakakurirwa, asi ndo sabhuku ndo mukoma wevanhu vese, ndo baba vedu. Inini ndiri David M, ava ndi David P. Ishe ndimedzani nyaya yakakoshwa kamureri haisati Ndatonetsiwa kuti muri yamanya asi yanga isina kutidaidzawo kutaurawo kuti tine nyaya yekudaisubira. Iye vanodaro pamufasho wakaona kuti mune saidi vanokujamba saka takuchiti izvozvo izvi chidzoka ikupi muswe inspection endekanzwa ishe sabhuku nemhuri then wakomana usati uenda muhamba pateto mudzika reu nyaya idzi dzinopera. mambo ndaipindirawo ipapo kuti muzondipo wazondipo mukana kuti azotuka musi wakatitsira ndidaidze wandataura kuti uri kwamutare kuti azonge aripo. Ende mukaona pano zvinotangira baba ndepekuti munhu ane nyaya yawo chiyakaona ari muzvenga pane chaarikutiza, because kana uriwo ndowakapa uchiziva kuti zoti kune nyaya iri kudarikwa mambo ida kuti ziva kuti ndiani akapa wene haupo. Pane zvazvinotitaurira. Saka anyway it's okay. Ipai chipe yamapadheta kuti mudzika right hand.